Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. So if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. So don't forget mukona face vakubuda uyu pane nyaya yekuti iyo post yazo is the reason why all this happened. Aiedza kuzvi defend and DM face ari kutendera zvamanje manje Michael Freeman Chingwaru akaita se akamistreat mwana akarova student zva nemaoko uye DM face achagara pamota achiti I apologize for unexpected discipline after sometimes some sensitive student misconduct happened, but vanhu vari kuti ngasungwe because ari kuita se akarova mwana zvisirizvo. Saka iyo reaction ya hopo chingono achitara kuti ngomana ngaite se ngasungwe. Saka zvinhu zvine zvichingoitika mukuita se mukugara nemukurarama zvinhu zvichiitika zvisingaoneke. Alright, watch the video, don't forget to subscribe. Okay, so watch the video till the end. Tichizoona mukomana achiita se achisungwa. Mugona kuzivisa next of kin when kuti muchange muri kuno kumapurisa kusvika mamira pamberi pedare redzimhosva inoda kwemhosva iya muri kupomerwa iassault. Ndauzokunzira wechikafu vanogona kuuya nacho. Okay.